Chivhayo atoneka kujairira kaanotoita chaicho kunaka kuzvitaridza panapa. Right, kuona Chivhayo akaposta that post yake achitaura zvekuti famba Zion chichichiwo zvona achifara anga akaenda nodoneta ka 1 million kanenge achingoti ka 1 million kakadoneta keke. So after adoneta ka 1 million USD keke Fadzayi Mahere ndobva akomenda on Twitter akati imnai mvura inonaya seko kana pakadai so we need new leaders. Chivhayo BP yake ndobva yakwira vakomana bati tanga waroorwa hanzvadzi yangu mvura yozonaya uya kumasowe tikudire magate matatu 300,000 followers kushaya 1 anotiwo hey sweet kuinbox plus mukadzi wanero paanokubatira asiyana nemumwe uya anokurova iyambiro chete hanzvadzi yangu akuruma nzeve ndewako. Ndoka kutojairira kasvika tikutaurika hatisi kuramba zvedu anga kukomentawo kuti brenda sei iwe uchienda kuzioni uchidedere pakuti iwe uchienda kuzioni uri munhu wekuti unoita nga munhu webosh mamiliyoni mamiliyoni fake richichi ameno chinyaya idzi unenge uchinetsa nepawe. So ndo nyaya iri kunetsa iyoyo manje pakuzonzi iwewe tanga watsvaga anororwa ende mukadzi wanero paanokubatira. In other words, atotora kuti anogona kunge ari kudyana nanero ndo pari kubuda nyaya. But mare Zimbabwe inini I'm not sure zvangu handinge ndisinyatsorina proof kuti anodanana nemukadzi wanero here, but ndo zviri kutaurwa panapa papost iyo yandaisava ari kutaura kuti mukadzi wanero paanokubatira. Unoona nyaya yacho zvine kakupindana personal mukati kwazvinoita, but at the end of the day mapolitician regedza timboona kuti muri kuionawo sei nyaya.